Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinonzi Frengwe Sere. Nhasi tauya nenyaya inoshamisa, nyaya inokatyamadza, nyaya yamukoma wawo Chigarwe vanobva nekwaMurewa uko. Vari kusangana nedambudziko ravari kuti ndine chinhu chiri kurarama chiri mukati menyama dzangu, chinhu chinoita kuti ndinge ndichinzwa mavoices avo vakachiisa mukati menyama dzangu. Vamwe vanoiti brain hacking, kureva kuti unenge uine device inenge ichirarama mukati menyama dzako ichiteerera kana kuona zvese zvaunenge uchiita. Kuti tinyatsonzwisisa nyaya iyi tati svikai kuno kuti tinzwisise kuti zvakafamba sei, chakaiswa sei mukati menyama dzenyu, uye chinangwa chechinhu ichi chaiva chei pachakaiswa mukati menyama dzenyu. Regai titaure navo tinzwisise kuti chakaiswa kuburikidza nekuda kwei, uye nemamwewo matambudziko avari kusangana nawo mukati mekurarama. Makasimba? Atofara mukoma makadi. Aiwa, ndinofara chaizvo. Ndichakumbira kuti mukwidze izwi kuti vanenge vachiteerera vakwanise kutinzwa. Kumushando kupi mukoma washo? Kumushando bva kwaMurewa pamuchinjika. Avo paMurewa? Yeah. Ndimika munongoita 45 minutes kuenda kumusha. Aiwa, padhuze kuswera mato kuHarare matobva kumusha. Aiwa, apa 2 minutes kusvika. Padhuze. Mhuri yakamira sei? Inini ndine mudzimai ndakatomusiya South Africa. Ndine mudzimai ndine vana about 5. Saka mudzimai akasara uko. Alright. Chakatonzwisa ndodambudziko iroro ranachitaura nezvareri. Alright. Muri yeZimbabwe havasi kutoziva dambudziko rakamira sei. Mukoma wawo ndaona matibata mukati arega ndiita sei, ndiuyewo ndine dambudziko riri kundishungurudza mukati meupenyu. Handei padambudziko ramuri kusangana naro. Zvakafamba sei kuti tizosvika padambudziko? Dambudziko ratangira ndiri South Africa. Ndofunga pane muchindo wandaishanda naye. Dambudziko ratangira pakuti taigadzira, handimona kunoshandiswa maAslam. Paitwa zvemaAslam, saka taingogadzirawo zvefeki izvezvi. Ndaitogona kuenda kunokuvhurira akaunti kubhengi, kunobiwa mapassports, kunoita sei sei. So dambudziko ratanga pakazouya muchinda pamba pandaigara next door. Handizivi kuti akarwadziwawo nei, kuti mararamiro andaita here kana kuti chii. Ndizvozvo. Ndakatozongoona mumba ndaisirwa kamera mumba. Ndatanga kuona kared light keke. Anoona tumaleza tuti. Ndakatanga kuona mumba kachitenderera. Kusvika kakutondichoka. Zvekuti kutaura kwandinotoita izvezvi ndotochinzwa chinyi chitotendera musoro. Ndinzwa akutaura kunzi ada kukubira pfungwa dzako. Bozi pane ndichitaura ndiri ndogona kutopindura navo, ndakatorara zvitopindura navo. Utonzwa chitotaura zvese zvavanenge vachitaura zvese unenge uchitozvinzwa. Mire ndikubate mbichana. Chinhu ichi chakaiswa pamuri sei? Ndanzwa muchiti makamuka mukaona maisirwa kamera mumba. Kuti chizopinda munyama yenyu imi zvakafamba sei? Chakapinda sei mukati menyama yenyu kuti muzonzwa kuti nhasi ndino muri kutotaura muchiti munotochinzwa chiri kutenderera kudai so? Zvakafamba sei? Ndingati handizivi kuti bhozi ndakatoona kari kalaita nditi kakatondinongedzera, then ndatonzwa kutochokeka kachibaya so. Toona chakutofamba netsinga zvekuti pese paunenge uri hauna privacy. Hauna privacy pese pauri vanenge vachitoona like izvi zvakutaura ndiri kuita vanenge vachitoona zvese zviri muno. Vanenge vachitoona vakatoungana vachitotaura kuti ndozvaari kuita izvi so. Saka chinhu ichi ndashaya kuziva kuti chingabviswe sei. Saka kuti ndizosvika panapa kana ndiri kutsvakawo rubatsiro. Kuti hameno munozongonzwawo nerimwe zuva kuti munhu akafa kana kuti chibozi vanhu vatondironda kwese vanhu. Saka handisina kana freedom pandiri. Asi muchirangarira nekuti ndiri kunzwa muri kuti chakaiswa nelaser light handizve. Muchirangarira muchiona chaakufamba mutsinga mukada kuchitsanangura chinhu chakaita sei? Ipapo
nganyepe chinhu ichi kaichi ndangona kari kalight then chinotoshandiswa ndofunga chinokonekitwa kumafoni nekumalaptop whatever but kuti ndizive zita racho handiziva kuti chinonzi chini but chinhu ichi chakatotengwa because munhu anotamba naye ka akatozvitengeserwa futi aitonzi chakatengwa ainzi 350 rands chinhu ichocho vaitotaura zvekuti ndogona kuti muchitaura panapa munhu ari uko kunze uko anogona kutora mavhoisi evanhu vari kunze ukoko ozvidhonza zvinenge zvakuuya mupfungwa dzenyu brain menyu imimi zvinhu zvamai makutonzwa zvekuti zvamunenge muchitaura imimi kana kuti imimi hani mutora neni zvinenge zviri mupfungwa dzenyu ndeitoziva kuti muvenyu muda kuti zvakati muda kuti zvakati muda kuti zvakati mufunga kuti zvakati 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 ndozvinoitika pane chinhu ichocho. Mukoma wacho makasimba? Ndinofara mukoma wangu makadi. Aiwa, ndinofara chaizvo. Ndichakumbira kuti mukwidze izwi kuti vanenge vachiteerera vakwanise kutinzwa. Kumushando kupi mukoma wacho? Kumushando bva kwaMureva paMuchinjika. Abo paMureva? Yeah. Ndimika munongoita 45 minutes kuenda kumusha. Aiwa, padhuze mato kuHarare matobva kumusha. Aiwa, apa 2 minutes kusvika. Padhuze. Mhuri yakamira sei? Ya, inini ndine mudzimai ndakatomusiya South Africa. Ndine mudzimai ndine vana about 5. Saka mudzimai akasara uko. Alright. Chakatonzwisa ndodambudziko iroro ranachitaura nezvaro iri. Alright. Muri Zimbabwe havasi kutoziva dambudziko rakamira sei. Mukoma wacho ndaona matibata mukati arega ndiita sei ndiuyewo ndine dambudziko riri kundishungurudza mukati meupenyu. Handei padambudziko ramuri kusangana naro. Zvakafamba sei kuti tizosvika padambudziko? Dambudziko ratangira ndiri South Africa. Ndofunga pane muchindo wandaishanda naye. Dambudziko iri ratangira pakuti taigadzira handimona kunoshandiswa maaslam. Paitwa zvemaaslam saka taingogadzirawo zvefeki izvezvi. Ndaitogona kuenda kunokuvhurira akaunti kubhengi, kunobiwa mapassports, kunoita sei sei. So dambudziko ratanga pakazouya muchinda pamba pandaigara next door. Handizivi kuti akarwadziwawo nei, kuti mararamiro andaita here kana kuti chii. Ndizvozvo. Ndakatozongoona mumba ndaisirwa kamera mumba. Ndatanga kuona kared light keke. Anoona tumaleza tuti. Ndakatanga kuona mumba kachitenderera. Kusvika kakutondichoka. Zvekuti kutaura ndotoita izvezvi ka. Ndotochinzwa chinenge chitotendera musoro. Ndinzwa akutotaura kuti ada kukubira pfungwa dzako. Bozi pane ichitaura ndiri. Ndogona kutopindura nawo ndakatorara chitopindura nawo. Utonzwa achitotaura zvese zvavanenge vachitaura zvese. Unenge uchitozvinzwa. Mire ndikubate mbichana. Chinhu ichi chakaiswa pamuri sei? Ndanzwa muchiti makamuka mukaona maisirwa kamera mumba. Kuti chizopinda munyama yenyu imimi zvakafamba sei? Chakapinda sei mukati dzenyama yenyu kuti muzonzwa kuti nhasi ndino muri kutotaura muchiti munotochinzwa chiri kutenderera kudai so. Zvakafamba sei? Ndingati handizivi kuti bhozi ndakatoona kari kalight handiti. Kakatondinongedzera. Then ndatonzwa kutochokeka kachibaya so. Toona chakutofamba netsinga zvekuti pese paunenge uri hauna privacy. Hauna privacy pese pauri vanenge vachitoona like izvi zvakutaura ndiri kuita vanenge vachitoona zvese zviri muno. Vanenge vachitoona vakatoungana vachitotaura kuti ndozvaari kuita izvi so. Saka chinhu ichi ndashaya kuziva kuti chingabviswe sei. Saka kuti ndizosvika panapa kandirutsvakawo rubatsiro. Kuti hameno munozongonzwa nerimwe zuva kuti munhu akafa kana kuti chibozi vanhu vatondironda kwese vanhu. Saka handisina kana freedom pandiri. Asi muchirangarira nekuti ndiri kunzwa muri kuti chakaiswa nelaser light handiti. Muchirangarira muchiona chaakufamba mutsinga mukada kuchitsanangura chinhu chakaita sei? Ya ipapo handinganyepe. Chinhu ichi kaichi ndangona kari kalight. Then chinotoshandiswa
ndofunga chinokonekitwa kumafoni nekumalaptop whatever but kuti ndizive zita racho handiziva kuti chinonzi chini but chinhu ichi chakatotengwa because munhu anotamba naye ka akatozochitengeserwa futi aitonzi chakatengwa ainzi 350 rands chinhu ichocho vaitotaura zvekuti ndogona kuti muchitaura panapa munhu ari uko kunze uko anogona kutora mavhoisi evanhu vari kunze ukoko ozvidhonza zvinenge zvakuuya mupfungwa dzenyu brain menyu imimi zvinhu zvamai makutonzwa zvekuti zvamunenge muchitaura imimi kana kuti imimi hani mutora neni zvinenge zviri mupfungwa dzenyu ndeitoza kuti ho muvenyu muda kuti zvakati muda kuti zvakati muda kuti zvakati mufunga kuti zvakati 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 ndozvinoitika pane chinhu ichocho. Ngatiuyei paukama hwenyu nemunext door uyu wanga wakamira
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.